Naiwe baba ushomoli, unubwa waita dzungu rakadaro ne motor boy here. Urikuda kuti bonderesa here wewe. Unubwa wati ukuruku driver, ukuruku imba. Wadi kumbo concentrate ane ku driver first. Aiwa baba baby, tetengera ndikunyepi. Kwaingo masisebenza. Jioti driver kudai sandi zoba nai. Wapona manji. Ie tetengera uzwi baby. Pane kangu kachoko ndaida kusudzura. Ndaima nchiti kwai vhara munyondo. Vhara munyondo. Vhara munyondo. Chisaonea kwekuti tambopfuura pano. Okay, tazvinzwa baba oshomole. Munogona kuimba stereki. Muzimbabwe muno mamuna kana 1 munhu anoimbirana nemi. Mafaraka. But uchina una mai Natasha ka. Ndashamiswa nawe nini tete. Oh, wakatodini kwa mai uyu. Zvimwe zvacho ndotozomboshaya kuti vamwe vanhu vanororwa seishu. Chimai chine uyanga zvacho chii. Ndotonzwira titi murume wacho uyu. Ane basi. Apa oti musaladi zvake mai mwana. Apa mukadzi ndopatori nyope zvake yekupedzesera. Ya zvinowanikwa iwe. Kwaitu nyambagada tinowera kuri behariba. Wapona manje. Ii tetekera ndikunyepe hama yosho mori. Izvo zvinoitaka. Nywe kuita sei kwacho. Ninge unopenga ofuti iwewe. Mapudzi kuita sei. Iye baba Natasha hadizeve kugara nechapa inenge mai Natasha iwe. Shamwari kamurume kai ka handsome kai. Ukaona wakapfeka zvavo kasutu kavo kekrimu kai kai. Vachizvigwina kudai. Unonyatsobvuma mai mwana. Iyo. Apa kutora zvoutsambo hwamai Natasha kana kutora zvokunaka kwababa Natasha hanichazwisise benini. Aiwa asi kana ndisiye zvangwini kondatuka munhu hereni kana ndatuka nditi sori kazvipere. Vamwe varume havamboenderane nezvevakadzi zvavanenge vakaroorana nazvo. Dhana munhu akapfeka zvimanyangira dawa zvake achimakisira. Hede! Chitore dzimwe nyaya dzimai ndichadzidaba nyaya dzomukutaura dzi. Ndikudaba zvokunetsana nemi mazwa. Marwadziwa kana Ingrid iwe hako wagara kunaka hauna sha. Mimi ndimi vaivaive kuti dai pasina tumari temadomasi vamaibataka netwadererere munhimbo dai musina mbobvira makaroora mimi nekuti fesi chaiyo wakaipa murume wangu. Ya ndizvozvo ndori bebasa nazvo baini shamwari kwaanwarungendisa mudazi noti pebhuzi pakani handitikona nokunyangara kwangu ikoko ndakatokugwinha iwewe ndakakunyopora ndakatokuzvarisa vana vazhinji ndakatombokutiza futi ndichonyopora poriketi ndakadzoka ukanditambira futi. Saka muri kutoona kunge muri kutaura zvinhu zvakanaka here ipapapa. Haiwawo tinobhohwa. Warwadziwa chete kane kuti baba nati vakanaka. Nyangwa kwatotori hendisa mubaba nati wasambofeba wakakucheuka shamari zvakandofanana izvi. Iwe uri kuti vamai vanati vanotsambwa. Manje iwe wakatori unotsida times 10 yamai nati iyo. Saka ndifunge kuti baba nati vangatengesa isiriji kutenga kura box. Wow. Zero. Inini ndine tsvina ipi yaunoziva iwewe. Okay, ndipindirewo apa. Ndisiku kutuka bakana kuita seda kuti undipindure. Wakagumogesha mazina ako ari nhamai waoshomori. Yakita nenge ukenya. Kana tuti brush ya ndifunge kuti uchinayo bai. Haidi hwi. Idi gogogo, mukadzi wangu ka, ndokuda zvangu patutsambwawo nawo. Iwe chinyarara zvinyaya zvako izvozvo wanzwa ka, handichade kuzvinzwa. Driver mota tiende ukotoni. Hakutoti time dzafamba takura chete. Asi da zvanzi ndisarudze pakati pakuna amai vanatika, ndatisarudza zvangu amai vanatika. Wanokosha mazino, musoro wandorukwa makirota akauya mazuva ano. Iwe gore reso ino mabhanzi musoro, wandopfekwa maminisketi amai vanatika anonisa mabvembe ano makunyawo makuru. Iwe everyday dododo. Nuko wakapika zvikudziketira kuzvikubvururu. Haiwa uriyo bashamwari. Saka chii ndakaonogara namai nati vacho. Uri kudei kwandiri. Ake. Ukuti dandinochozi ndaigara neyo chere. Inhamo bakani. Ndakutozvikanda mumota muno musaro ugarike kwachona. Uri mbwa yemunhu Ingrid. Ndakutozviuraya. Zvawadza ka. Tsoko inonakiwa chinyopora pfeni. Kana pfeni rauda unyoporo tsoko motokai chepfeni chechikuru hachikwaneba. Ai. Yesa yapindira wereshende ngole mulonyeni kufukafa kufakana kufenda inini manje ndiriko handiti ndakakuudze here kuti ndiri millionaire ende ma million angu akahenga mumhepo maiziya. Varume ndauya nenhau yangu iri serious ka tisuma brand ambassador manyama kune vanodaka kuitirwa mapot clearance ka ezvinhu zvinoya neshipi zvisvikira kudebhini kana kuti kubhiera ka saka bata isusu vebs freight logistics ka. Tisu tine chimuti mazuva ano maiziya. We do port clearance ka yema normal load ka nema abnormal load. Ta clear ka. Tinobva ta transporta futi ka kubva pa port paanenge asvikira. Takanorova waimonerera ka takanoasiya kwaanenge achienda maiziya. Musatye zvenyu ka tine ma agenda ari kudebheni nekubhera ikoko ka handiti ka. Inzwai nini vabereki masini enyu ka anosvika zviri safe. Kana muchinge mangosvika ikoko inguva yeudzai kuti ndabva kuna chikombera chemabhebhi chete ka. Aiwa munobva mawanirwa mazi discount manyama maiziya. Chingave chine chicha munenge muda kutakurwa gaizika. Batai mukoma wangu mauto kamudhara wangu iyeyeka. Namba dzake ndo idzo dzandaisa pa screen apo idzo. Kana muchida kunzwa zvizere ka gaizi rangu
Ingwende yaka pama office edisu suka pa number 69 Enterprise Road de Muarare umu. Bano kuudza ezvizere nemashandiro atinoita handitika. Ehe zvevarungu ndokuti tioneka. Ha ha ha, yesaya.